namata kunonakidza. Pane munana unonzi immediate miracle. Ndiwo watavinga nhasi. Kana wangu sina mari uchisvika kumba zvinenge zvatotanga kuzununguka. Usina murume ma WhatsApp anotanga kutongopinda. Ma Facebook anotanga kutongoita. Igore rako rokufamba nendege rokugara zvakanaka. Ndinokupa 48 hours unenge wamumbepo. Ndinokusumudza izvozvi. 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 Immediate miracle. Gara zvako pasi. Terera unzwe. And entering the tomb, they saw a young man clothed in a long white robe sitting on the right side, and they were alarmed. Shamari, pane munana uchashamisa neniwo mufundisi wacho. Uri kuninzwa here wewe? Kuti mwari maunza murume uyu asina mota akubva pano nemota here? Pane munana uchashamisa mufundisi wacho. Inini ndini ndichashamiswa inini kuti mwari masumudza mwana uyu mamusumudza mamusumudza pachasara machira chete nhasi zvidhoma zvaenda panosara machira chete zvikombo zvaenda panosara machira chete ndati sandawanaenda But he said to them, Do not be alarmed. You seek Jesus of Nazareth, who was crucified. He is risen. He is not here. See the place where they laid him. Shamari, kusumuka kako kuruguita izvozvi. Ndati ndiwe bank manager wandanzwa. Ndati zita rakonda rinzwa richitaurwa mudenga. Ndiwe ari kuchata gore rino muna April zita rako ndarinzwa. Ndati ndiwe uri kubvisirwa pfuma muna August zita rako ndarinzwa riri kudaidzwa daidzwa daidzwa. Pane ari kudana. Kune ari kudana. Kune ari kudana. Okune ari kudana. Ndati uri kushedzwa izvozvi iwewe izvozvi. Ya kwaya vanga vasinganyatsoiziva. Asi vachapinda chete mumomo. Haleluya. Ndati pane zita rani riri kunzwa riri kushedzwa. Ndati kune ari kudana. Kune ari kudana, oh kune ari kudana, kune ari kudana, ari kudana, iko kune ari kudana. Hey!
zina Jesu Bururu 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 aha aha ehe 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 yeah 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 oh kune ari kudana My firing shots, my warning out of Gonaya. That in the my warning, I could put my quacko. My warning, I could put a much quarrel into your Iwawa. That the panels, it's a little cushet, wa. Panels, it's a little cushet, wa. Manao in Gapume. Manao in Gakara Jakarnaka. Gap is in Wapuma. Immediate miracle. That the panels, it's a little cushet, wa. Ashita kuti mwana uya afe mwana uya chasumutsa dzinza immediate miracle ndati ndiri kunzwa zita rako chiterera wonzo he has risen he is not here see the place where they laid him But go tell his disciples and Peter. What go on there? Oh, go and tell the disciples and Peter. Say Peter, asina kuiswa pakati pema disciples. That pane zita rashetwa nasi. Iwe. Kuturuwa kwa moyo ndo jiziva. Shwanzi enda uno uzawe kwa moyo. Na Gracie. Enda uno uzawe kwa Piri. Na Amosi. Ndati zita lako rashetwa. Ha. You are not ordinary anymore. You are extraordinary from today. Kana mwari achita urajwe tinza. Go and call. Kwa show asi papo wadaita natendai zita rako rato pinda kulevo lewa no shetu wana mwari you are not like one of them auzi riwa kwa moyo iwe unonzi Peter zita rako toni sheta no kutipane chato itika an immediate miracle right now An immediate miracle right now, right now, right now, in the mighty name. Go and tell the disciples and Peter. Itainina and this munanongonzi woku city life. Mwariva noto ndizivane zita. Go and tell the disciples. And Peter, and Peter, extraordinary. Patike shoku manya kupanasi. Ndiwa uchava mutziki nuruwe tinza. Terera wunzwe. Verse number 8. So they went out quickly and fled. From the tomb, for they were terrified and amazed. Chamari, inini ndini wa uya iwewe. Ndichizo kunamatira. Ndini kuto papano ndichi manya. Kutumunana wakadaya nzati nda uona.
Ndikupa muenzaniso. Mwana wangu mukoma narapo nemwanasikana varapo. Pavauya pano vanga vasingazive kuti mukadzi ane sarira tanga kuita sei kukura. Iye achiti akaisa ruoko achiribata achirinzwa. Mwedzi wese anga akungoneta asisa debonde nemurume. Inini prophet ndatotiza pandanzwa testimony yacho. Zvichiitika live and direct ipo pano. Kuti tarisa uone kuti mwana uyu anga akuroiwa kuti akuda kutourayiwa. Listen, I want to reverse sariro rori dzokere kumukadzi iyeye. Tiroda kuita ma correction. Ndati tiroda kuita ma correction. Ava vaviri vacharorana vatakuda kuita ma correction. Ndati vaviri vacharorana takuda kuita ma correction. Uyai kuno tikupemja. Vakajaidzwa varoi vakajaidzwa. Ndati ndanzwa zita richishedzwa. Ndanzwa zita richishedzwa. Ndati ndanzwa zita richishedzwa. Zita rako rinoshedzwa nhasi. Muchato wako unosvika nhasi. Ipo pano pa deliverance center. Uri panapa. Ndati uri panapa here. Baba vaita mistake vandipa makii echiprofita. Vandipa makii edeliverance muupenyu hwako izvozvi. Terera unzwe. Mukadzi anga achiroya mukadzi uyu. Zvanzi nditange kutodhila naye izvozvi. Kwaari ikoko kwekwe ikoko. Ndoda kutanga kudhila naye izvozvi izvozvi izvozvi. Ndati muroyi wacho izvozvi. Ngavaviwe muroyi ngavaviwe. Gari kure sari kwaari ikoko. Izvozvi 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 izvozvi. Back to sender. Yeah. Back to sender. Yeah. Back to sender. Yeah. Back to sender. Ndoda kudzosera izvozvi. Izvozvi. Wakaroiwa zvakwana. Nokuti wapinda munzvimbo tsvene hauroyeke futi zvekumhanya. Ndati wakaroiwa zvakwana. Zvako zvokushaya nhumbu zvinopera nhasi. Ndiroda kukurelease izvozvi mwoinda munorara nemurume yenhumbu ichipinda. Iri kupinda izvozvi izvozvi izvozvi. Ndati izvozvi izvozvi izvozvi. Ndati tinovapa nhumbu nhasi nezita raJesu. Fire! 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 Shamwari, mogara kupi? Jombe. Hey, kujombe kwaita kure. Pano ndorara kupi ko before leave. Uri pana pa here iwewe. Ndati uri pana pa here iwewe. Kujombe kwaita kure. Toda kuvabukira izvozvi. Ndati toda kuvabukira izvozvi. Vanoenda kujombe mangu asi nhasi vari kuenda kuloji izvozvi. Prophesy, prophesy, prophesy. Prophesy, prophesy, prophesy. Prophesy! I want to specialize right now and speak an immediate miracle right now. Ndoda kukuitira imunana izvozvi. Mandinzwa. Makamborarawo muhotera. Kwete. Hakwete. Ndoda kukuendesa ipa ambassador hotel izvozvi. Izvozvi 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 izvozvi. Munobata basa munobata. Uri kundinzwa here iwewe. Kunamata kunobhadhara. Ndati kunamata kunobhadhara. I want to see an immediate miracle right now. An immediate miracle right now. Past 9. Makachuka pa hotel na 10. Ndiwe nguva yekucheka in. Muchabuda zvenyu mangwana pamunodirawo.
Asi makashika. Moenda mune zvinhu zvinonzi matapu. Chakupai mvura yemunamato yamunosvika mozadza mvura imomo. Modira mvura yemunamato. Mombogara zvenyu 10 minutes muchidziswa dziswa miri. Muri imomo muzita raJesu. Icho chinonzi tapu munokwana muri vaviri baba munenge makagara makagara nechekuno. Amai vakagarawo neuko vakatanda vara vakadai. Uchifunzana kuti munana wabva kupi ko uyu. Chiko chiri kuitika patiri nhasi. Muroi wedu nhasi nhasi muroi wedu zvionawo here. Tiri muhotera nhasi tiri muhotera. Ndiri kutaura kundiso apa ndiri kutaura kundiso. Ndati ndiri kutaura kundiso. Kundiso kundiso. Onyatsobata manotsi mukomana. 11 o'clock achishaya. Mobata basa. Hallelujah! Ndiri kunani. Chamari, tinofosa miracle yako nhasi. Ndatitoda munana wacho nhasi. Gore richipera vachiuya vachiti pane musi we all night uya uya. Kwatakanorara muhotera uya uya. Takabata bata kamwe chete na 11 zvakabva zvaita. Zvakabva zvaita. An immediate miracle in the mighty name of Jesus. Zvokuti munogara kuzvomba kumusha zvichande. Muri kubata bata imo muno muhotera munorara ma president. Ndimo mamunenge muri nhasi. Muri kutono cheka ini zvo zvina 9:30 munenge matoenda. Immediate miracle. Feni watora kadzi rangu rokuswipe. Enda unova batarira. Vapiwe mu second floor vasaende kumusoro soro. Vanga zoita confused mu second floor vabate basa. Ndati mu second floor, mu second floor. Uri pana pa here iwewe. Kune ari kudana. Ndati kune ari kudana. Kudana kune ari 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 kudana ndira vanhu izvozvi kana vapedza kubata basa nguva dzasvika dzinoti 1 o'clock mukadzi achapeka t-shirt yake ombo mira mira achiona dedi vakarara vakaneta achiti munana vakadai handisati ndamboona gushungo maita musiyamwa chiendai monogara pamanga makagara pane munhu achakutora izvozvi pane mota ichakuendesa kuhotera izvozvi. Morara mozodzokera zvombe mangwana. Haleluya! Immediate miracle! Immediate miracle! Immediate miracle! Right now! Mirandi kudze. Mukadzi achaisa rwoko. Akaona pasisi na sari. Garai zvenyu pasi, haleluya. Vamazango varipi?
Thank you, Jesus. Pin number, Mama, that is not a prophet. Second floor.